Maswera sei, maswera sei, tiri baba vaChinogurei. Ndinokutendai zvikuru, ndinokutendai chaizvo mese vana vaMwari. Ndinokutendai sterek, ungano yaMwari, ndinokutendai sterek hama, hama munashe. Ndinokutendai zvikuru, ndinokutendai zvikuru kuti dai Mwari vatibatsira, kuti dai Mwari vatisanganisa muzita nemuropa raMambo Jesu. Ndinokutendai chaizvo. Ndinokutendai zvikuru. Asi chatinofanira kuziva, kunyange tichinzi tiri kusapota vana baba Chiwenga, but chokwadi chiripo, kunyange vana Chiwenga vakanzi vatanga hondo, kunyange nyika ikanzi yatanga hondo, hondo iyo tiri kuida takatoimirira. Hakuna munhu asiri kuda hondo pari zvino nekukwara nekutambudzika kwaita vana veZimbabwe nekushupika. Munhu wese akaitarisira kuti ngaingochaya. Nokuti kuseri kwehondo, varume, kuseri kwemusuwa kune supu. Saka kuseri kwehondo kunogadzisa nyika. Zvinhu ndo panotanga kugadzisa kuti gadziswa kwezvinhu ipapa apo. Zvinhu kuita order because zvinhu zvine zvakuchirongwa negwara. Saka kurovana kuchaita vanhu kana kurovana kwemaZanu PF, kunyandira kwemaZanu PF, kurwisana kuchaita muZanu PF, kupesana kuchaita vanhu kuchaita kuti nyika igare zvakanaka, nyika imire zvakanaka, zvinhu zvirongeke munyika. Ende ndiye zvinenge tine mukana wekubvisa mhandu dzese. Vanhu vanenge vava nemukana nyika yekuti ichigadzisa nhau chai chai maelection akanaka ane order because zvinenge zvakuchipindirwa kana nenyika dziri pasi panyika zhinji zvinenge zvakuti zvichipinda mugwara rakanaka. Pasina hondo nyika yedu haimbofa yakagadzika zvakanaka. Vanhu vangaona kuti ah, hondo ingadini, hondo ingazodai, hondo inga varegei vatokonye. Isu toda kuti toda kuti zvitokonyane, hondo ngairire, hondo ngachinhu ngachichaye. Hondo zvainonakira manje ikauya ka hainei nekuti uri muZanu, hainei nekuti uri muopposition, hainei nekuti chii, inobata munhu wese. Asi chinofanira kuzikanwa ndechekuti vana Chiwenga kunyange vakaronga hondo, hondo ichada vanhu vavari kunzvenga, vanhu vari kurasa. Ani muri kupaona ka? Ichada vanhu veopposition, ichada vanhu veZanu PF. Hondo ichapindwa nemativi ese ende ichakwazisa vanhu vese. Saka vana Chiwenga ngavarege kuita sekunge vari kuita chinhu chavo vega, kana kuti vari kuita chinhu chavo vega vana Geza, kana kuti vari kuita chinhu chavo vasingadi kuinfoma mamwe maorganization, mamwe mapolitical parties, mamwe masangano, mamwe machichi, mazviona batiroi zvakawanda wanda. Saka hondo ine problem huru yokuti vana baba Chiwenga ngavarege kutora zvinhu zvavari kuronga sekunge zvinhu zvinoda kunakira ivo chete kana kufadza ZANU PF chete. Ndo patiri kupesana navo ipapapo. Ngavaite zvinhu zvinofadza munhu wese, zvinonakira munhu wese, zvinobata munhu wese, vachiziva kuti nyika yavanoda kutonga vanopinzwa nevanhu basa. Vana Chiwenga vanofanira kuziva kuti nyika kana povho iyoyi kana vanhu ivava vese ava ndivo varungu vavo. Isusu tisu varungu vana Chiwenga, tisu varungu vana Mnangagwa, tisu varungu vevanhu ava vese vari kukambira, vari kukwikwidzana, vari kumhanyidzana kuda upresident, ava vari kuda uprime minister, kuda chii chii vese ava, tisu varungu vavo. Mazviona? Saka ivo kana vakaita zvinhu zvavari kuita vanhu ava, vachiita sekuti nyika iyi ndeyamadzibaba avo kana kuti ndeyavo ivo vana baba Chiwenga, vana Guvheya nana Ningirikini, ndo patiri kupesana navo, pavari kupesana nevana veZimbabwe ipapo, pekuti vanoratidza kuti havatorina kana basa nemaopposition party, havatorina kana basa nevamwe vanhu vasiri muZanu PF panhau yekutungamira nyika. Vanhu vanoratidza kuti vanhu vari kuita zvinhu zvavo zvine chekuita neZanu PF chete, zvinongofadza bato ravo chete. Asi chiri kunetsa ndechekuti vanofunga kuti vanhu vese ava, vanhu vese, vanhu tese, vanhu vese tiri vanhu veZanu PF. Vanofungidzira kuti vanhu vese vanoda ZANU PF. Ani muri kuzviona apo? ZANU PF yakarwadzisa vanhu vakawanda. Iyo bato rana Chiwenga iroro rakarwadzisa vanhu vakawanda, rakashungurudza vanhu vakawanda stereki, rakashungurudza vanhu vakawanda stereki bato reZANU PF, rikasiya vanhu vakawanda vafa, rikasiya makuwa, rikashungurudza vanhu, rikabira, rikaparadza upfumi hwenyika. Saka vanhu vese havasi pakusapota ZANU PF. Even vanhu vakati general, general, havasi kuda ZANU PF. Zvokuti dai general vanga vasiri munhu weZANU PF, kuda pamwe vanhu vakanga vachivasapota general. Zvino dambudziko riripo nderekuti iwo ada kupinza ZANU PF mupower kuti ZANU PF irambe ichitonga. Ani muri kuona uvene kuti ukapinza ZANU PF mupower hazvina kusiyana kungoti wadzosera futi munenge pachikaro. Muri kupaona hapana chinochinja, even kana tikabhaizwa nevanhu kana vakuda kupinda mupower, nekuti bato reZANU PF kana rida kupinda mupower rinotanga kupomerana pomerana, kutaura zvakawanda wanda, nokunyeberana, nokudidii. Ende wangu tiri kuzviona kuti vana Chivhayo imbavha, vaparadza nyika, vana Tagwirei, vana Sakupwanya nemaminista aMnangagwa, the same futi vana Kasukuwere varipo nehurumende yaRobert Mugabe, vana Grace vese vaya vakanga vaparadza nyika vadini dini. But pavakabviswa vanhu ivavo hapana munhu akasungwa. Zvachombo zvongomburumbudzwa mburudzwa munhu wani chete, hapana munhu akasungwa. Uyu nenge akadzokera muZimbabwe mai manje uyu nenge nevamwe vakawanda wanda. Saka ZANU PF inouya ichitaura chinhu chainoziva kuti ikaudza vana veZimbabwe kuti nyika yaparara, vanhu vanotsamwa kuti chokwadi nyika yaparara, chokwadi tese chokwadi vanhu, munhu ari kutaura mhani uyu Chiwenga ari kutaura mhani shuwa, Geza ari kutaura chokwadi, nyika yaparara zveshuwa. Akati vanhu vari kuparadza upfumi hwenyika tese tine nokuti swa upfumi huri kuparadza. Ndovati chokwadi murume anotaura akomana uyu. Ah, murume azotaura chokwadi ende murume aziva nechokwadi uyu Geza. Ei, nyika yaparara zvechokwadi. Vanhu vari kuuraya vanhu. Toti he, toti Geza kuti takabira maelection. Toti, hey, mazviona, uyu anotaura chokwadi akupupura chokwadi manje uyu. But still kana vakataura 2017 vakangoita zvisemu. Nyika haina kutanga kuparadzwa nhasi, haina kutanga kubiwa nhasi. Ani mazviona? Dai zvichinzika kana vanhu vacho ngavabatwe ka vanhu vacho kwete kutaura nemuromo. Kana vanhu vacho vakabatwa vakabviswa ka ngakuisika hurumende inodiwa nevanhu, hurumende iri pamutemo, hurumende inozozadzisa zvido zvevanhu, hurumende isingari kwete bato rinongota kuramba izanu to zanu, zanu to zanu. Change yacho yekuti vana veZimbabwe vazoona kuti munyika maane change hapana because zanu PF inongoramba inongori hunhu hwayo. Saka isusu tiri kutaura kuti change tiri kuida ende Mnangagwa toda kuti abve. Pakubvisa Mnangagwa maZanu PF nemaopposition party ngatibatanei tese ende tichabatana. Akusu tiri kuramba kana tingaudza vanhu kuti musasapota kubvisa ED. ED ngaabve ngaaende ngaaende nevanhu vake. Ende ngavasungwe futi vanhu vacho kwete kuti ngavakuenda. ED unofanira kusungwa. Uye vaitofanira kutozuwa kana kutozvuzvurwa muroad chaiko zvakaitwa Saddam uyo. Izvo Gaddafi izvo. Mnangagwa aifanira kuzvuya muroad zvakaitwa Gaddafi. Ndozvaifanira kuitwa Mnangagwa. Dhamani une makuwa pasi uya wakomana. Une umbavha usingaiti pasi uya dhamani uya wakomana. Ungati kwai ha munhu angabva atara kudaro baba chinoko ah imi imi ah nyararai kana imi imi amuzi utsinye hwa ED mani imi. Kwakabvira utsinye hwake nezvaakabvira kuita kare uyu. Dhamani une makuwa ekuti kana tikuda kuiswa pa heroes papa heroes yekanzi vese vakarara papa vese ngavabviswe papa ika. Dhamani une makuwa ekuti vakanzi vana vanhu vauraya na ED ngavaende pa heroes. Ino haikwani heroes iya. Saka chinozotadzisa kuti iye azvuzvurudzwewo arwadziwawo chii ED? Kana vana vake ngavazvuzvurudzwe futi. Dai chinzi vana Govheya vacho nana vanenge vachibata ka vanhu vacho naka vachizoita zvinhu zvatinonyatsoona kuti vanhu ava kuita kuti chive chidzidzo kune vanhu vanozouya mune makore emangwana nemangwana vachizotonga nyika kuti kuba kwakashata. Zvino vanongotaura zita rekuti vawane kupidigurana chete kubva papower vachingopinda chete zvanyararwa dololo. Isusuwo nonyaya yekuona kuti nyika yaparara nenyaya yekutambudzika takungoti changomuka muZanu PF chese kana munhu akangobuda muZanu PF takutoti naye kumuteera. Hatichisina choice yekutsvaga good president leader. Tiri kuti isusu ED achibva ZANU PF ngaibva yarova pasi. Saka ndoda kukumbira vana veZimbabwe kuti kuseri kwezviri kuitika izvi guys, musafungidza kuti vana ED vana Chiwenga vachangobvisa ED from random. Ihondo ichatora mwedzi nemwedzi nemwedzi izvi ichapindirwa nedzimwe nyika izvi ikatanga izvi. Ndini ndi baba chino gore ndikutaurai panapa. Get my word. Batai mashoko. Iyi hondo iyi wanzi mauto atanga kutorwisana munyika mwangu. Chenjerai kuti vari kukandirana pfuti pfuti dzicharidzirana zvakasimba. Zvokutoti dzimwe nyika dzichapindira. Saka vana Chiwenga vari kufunza kuti zvichangoitika 2 minutes zvavakaita pana Robert Mugabe. Iwe nokushambadza kwese kwavari kuita wakanyumisa vanhu vanhu vakanyumwa vakavhundutsa vanhu. Saka ED une kuti kusaidi kwake nembavha dzake vane zvavari kutogadzirawo underground. Ava vana Chiwenga vachigadzira. Saka hondo iyi haisi hondo yemazuva maviri yekubvisa Mnangagwa. Kutaura chokwadi vafiyada kutaura chokwadi. Haisi yemazuva mairi hondo iyi. Ichatoda futi vana veZimbabwe vari kudadirwa vacho vainzi tichakuurayisa semapete naChiwenga vacho. Saka vana Chiwenga ngavarege kuita sekuti vana Geza vaita zvinhu zvavo vega zvebato ravo. Kana vachida kuti vawirirane nevanhu ngavabatana nemapato ese, ngavaite zvinhu zvikuwirirana nevanhu vese nenyika yese. And vachirespecta maelection avakapondera munhu avakaurayira vanhu maelection avakabira vanhu. Aikona kuti vanotiudza zvembavha tobva taita pina mood yekuti ah, nyika yaparara shuwa tojoina iwo tosapota iwo. Iwo dzimwe dzimwe mbavhawo futi pachadzo idzo vana Chiwenga vacho futi nana Geza vacho. Kwanditi kumakore ese vanga vachiita zvese izvi vanga vachibira nyika here? Vanga vagere zvakanaka vachikuta. Pese pakabviswa ED mune magold nemagold akatorwa mudzimba dzana Robert Mugabe mune madiamond mani mazimari akatorwa mabana kasukuwere nana chombo nana neni maminerals hamuna kumbozviudzwa zvakaenda zvinhu zvazvo idikita remashefu vakashiyana vaya saka ndokutaura ichokwadi ei hamuna ngangwa ngatibvisei tiri pamwe chete but ndoda kutaura vana veZimbabwe ndini baba Chinogurei zivai hurumende yekuisa kuti itungamire nyika zivai mutungamiriri wekuisa kuti atonge nyika zivai munhu wamuri kugadza pachigaro kana muda kuti nyika inake akuna kuita vana chenzira vana chinakidzwa vana devera ngwena jazz band sarudzai munhu anotungamira nyika zvekuti nyika inozotungamira zvakanaka even ndikapinda murodhi even ndikaita sei muri kuona kuona kuti mazanu pf kuchatora vana vevanhu vari munyika yeZimbabwe kuti vaende kunojoina chiuto aidha vachisapota Chiwenga aidha vachisapota vana Chiwenga aidha vachisapota vana Mnangagwa vanhu veZanu PF vega vari kushandisa vana veZimbabwe kuchatofiwa nevana veZimbabwe vasiri veZanu chete vasiri opposition saka vana Chiwenga ngavaite zvinhu zvavo vachiziva kuti vari kufanira kushanda nevana veZimbabwe ngavarege kutora chinhu kuchita chinhu cheZanu PF ndopatiri kupesana nawo ipapo vanoda kurwira kudya vachiguta ivo kutonga chete chete kuita one party state nyika ineyi ndopatiri kupesana ipapo.